Aiwa tinofara titi mhuri kwaBoss Gaga vendu vemugaufumu nezuva ngwari pamutizo vachatumwa nekasamking pekuti hanzitimbokuwana mama vedu na Gaga hanzi tikupewo mari naBoss Gaga. Alright man. Atumwawo Red Mother tatumwa naBoss Gaga utimbokusira iwo mari. Hadi nezuro makasimbisa. Iripo mungowedzera usiku. Go. Aiwa. Thank you, Boss Gaga. Thank you. Boss Gaga, thank you very much. And listen. Thank you, Boss Gaga. Maitabasa, Maritaiona. What in the Boss Gaga?